vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndakati ndauyawo kuno kuSouth Africa ndokubva ndatanga kudanana neumwe murume whom I can call the biggest mistake of my life. Baba ivavo irombe. MuSouth Africa zvedi makazara marombe. Ukatiwanawo murume anenge achitoda zvekutovaka ladies batisisa munhu iyeye muno muzere marombe. Especially timu iri rinoita zvekuvaka nezvimabasa izvozvizvi zveconstruction marombe oga. Uone kuti varume vacho ava vanenge vachirakidzira sei kuita kunge vanhu vanoita zvine musoro, but kana ukazogara naye ndipo paunozoona kuti iri ndo rombe rebaba. Mukoma ndakati ndanyengerwa with a beautiful handsome man, a tall guy ane zimuviri chairo randinonzwa kuti this is the type of a guy that can handle me properly. Ndokubva ndatotorwa paya, ndakabva ndabviswa pabasa very quickly, ndikabva ndatonokandwa kulocation. Aiwa, tikabva tatotanga kutoitana mama nadhedhi kuti chitumidzira ka vanyai. Munhu achingoti handingatumidziri vanyai inini ndisipo. Apa uchitoona munhu achitoya mumba akatobata nezvekuma 13-14,000 rands pavanenge vapedza kuvaka, asi kungoti munhu chingobvisawo kana 3,000 rands yetsvakirai kuno kuitira kuti neniwo ndifile safe zvandigere newe. But baba ivavo vaiva rombe. 13,000 kwavari mukoma yaingopera so easily. Ende kubva zvavakauya muno mubaba ava kuzonosvikawo ndichizorambana navo ndichiti zvemarombe handina kuwinga. Kuzonosvika ndichizorambana navo baba ava mukoma ndakangovasiyawo nechirombe chavo. Ivo vainge vachitotiwo kubva zvavakauya kuno kuJoni vainge vasina kana kumbodzokera kumusha. Ivo vachiri nechiidea cheche chekuti vanhu kana vachiuya kuno kuJoni kunorohwa dhapulapu, because ivo vachitaura nyaya dzavo vanoti ivo vakarova dhapulapu almost 2 weeks vari munzira vachingouya kuno kuJoni. Saka vangori nefie iyo yekuti ukangogara wadzokera kuZim pakudzoka unotambura chete, kutovati uvati kopasipoti munotora zvepasipoti kana birth certificate kwariri mukoma Nashi haritombozivikanwi kuti birth certificate riripo here. Chitupa ivo vachitaura vanoti vakazorasa chitupa ichocho pavakauya muno muSouth Africa. Saka hanzi pavainge vachishanda kune imwe nzvimbo, so vakabva vazomhanyiswa nematsotsi one day. Saka vakabva vazodonedza wallet yavo yainge iine chitupa kutoti birth entry number munoiziva here? Entry number haizivikanwe, yavainge vachiti ndo entry number. Pandakazobvunza hanzvadzi yavo, hanzvadzi yacho yainge ichitoti hakuna entry number yakadaro makore avo iwawo. Entry number inenge ine maletters nemadigits. Kutoti ID number yenyu muchiri kuiziva here? Aiwa, handichaizivi nekuti chipepa chacho chandainge ndakanyora ID number pasi handichazivi kuti ndakachirasha kopi. Zvinhu zvacho so mukoma, asi ndainge ndazvipira baba ivavo, ndaivada nemoyo wangu wose. Apa ndainge ndichiitwa chidoko chavo. Saka ndakabva ndazviudza kuti uyu muchinda uyu asina kana chaainacho. It is very good that iye zvaanobata mari kana ndikakwanisa kushandisa mukana ndikamuvakiridza upenyu hwake, at least tomorrow kana avawo munhu ane mari, he will remember me mukoma. But ndakazosvika pakutukwa ndikanzi uri kamvana kari kuda kungondidya mari, kana uchida zvekuvaka neni tangazve wandizvarira. Ndakabva ndati panapa ndava kutongosiya rombe iri neurombe hwaro, ndokubva ndazongoita move out, because he was now starting to cheat on me, achindinyeya nehama dzake achiti inini ndiri kamvana kasingadi kuzvara this and that. But inini kuzvara ndaitoda kutovazvarira baba ava, but ndaidawo kuti vatange vatora chitupa
kuzvara nemunhu asina kana chitupa mukoma, ndainge ndakati it's a no, that is a level reumwe urombe. I know kuti kunze uko kune vamwe vanhu vasitorina access yekutora zvitupa, yes, izvozvo ndinozvinzwisisa, but level rekuti wakatoreswa birth certificate nevabereki vako vakasoshaika kudhara, birth certificate riya hautombozivi kuti riripi, entry number zvayo yekungoti unongonyorawo somewhere obva wangosiyirawo kana hama yako kuti chipepa ichi ndo chine entry number yebirth certificate rangu, kana kungoitawo photocopy rebirth obva wachengetedza kana hama yako 1, izvozvo zvazvo. But vakatadza zvose izvozvo, saka pavakandiudza kuti handina chitupa, handina birth, ndikabva ndati pana pandotomboti chibereko changu shwi, ndakabva ndamhanya kuclinic pavainge vasiko, ndikabva ndati please chimbondirovai zvenyu dhepo. Saka ndaingoti after 3 months ndichinobayirirwa dhepo, ndakamirira kuti kana vazova munhu akarongeka, haiwa kana mapahla ndainge ndachitotarisira kuti ndinge ndichizovapa. But mukoma ndakazotanga kuudzwa zveumvana zvekuti ndikuda kungovadya, ende amai vangu vaiti kana vakachema time waizonzwa munhu ava kupopota kuti ye ndingakwanisa kuenda sei kumusha, ivo amai vako vachingogara vachikukumbira mari apa hausi kushanda pari zvino, saka mari yacho vanotarisira kuti inobva kunani, apa vanotarisira kuti mari yacho inofanira kubva kwandiri, apa at the same time iwewo uchinditi since ndisati ndaenda kunobvisa tsvakirai kuno, saka handizivikanwi kumba kwenyu. So why is it ndiri kuramba ndichivatumidzira mari zvemasasi zvekungodhakwa zvega mukoma. Ndakabva ndazongoita hangu move on, ndokubva ndazotaura nemurungu wangu, akabva andinzwisisa, akabva ati iwewe kuti unge uchizoshanda pamba pangu hazvichatoiti, but iwewe zvandava kuda kuti unge uchiita ndezvekuti I have this other brother of mine, ndichamunzwa kana achida musikana webasa, then ndiye wachazotanga kumushandira, nanhasi uno muIndia iyeye ndiye wandinoshandira. Saka ndakazoti ndava kushanda kuya mukoma, ndokubva ndazviitira hangu kastay in kangu. But mukoma ndakazotiwo ndobatwawo nehavi yekuda vanhurume, ndikabva ndazodzokerawo kulocation kuya ndaingoitawo zvezvo zvekungotiwo mahit and run. Murumewo anenge angotiwo ndakudaiwo amai ndongomuunzawo kumba kwangu for a sleep over. Mutemo wangu wainge uri wekuti inini handifambiri munhurume, iwewe ndiwo unondifambira, because zvekuti ndinofambira munhurume then mangwana munhu obva azotanga kuda kungonishanisira zvima-advantage. Izvozvo ndakangozviudza kuti maya, ndikangozviudza kuti marriage ndichipinda muno mujoni ndakaizama but ikaramba, saka I do not want anything anymore to do with marriage. Ndokubva ndangotanga kuita izvozvo zvema-sleep over, but ndakazosvikawo pakuboyekana. This was after umwewo muchinda uyo wandakangonhonga nawo naye, muchinda uyo mukoma shuwa bambo huru kuwetera machira. Ndakaboyekana, ndakapopota zvisingaiti. Iye akabva ati ndakanyanya kunakirwa nezuro madeko, so I think kuti ndakazonyanyisa kunakirwa kwacho kuzonosvika ndichibatwa nehope dzeumwana hudiki, ndikazobva ndazobatwa, ndikabva ndazorota ndichiita weti, ndokubva ndazongowetera machira. Ndakarituka zimurume iroro, ndikariti pfutseki buda mumba mangu, ndokubva azoenda paya. Achibva mumba mangu mukoma ndakati ndava kuwacha machira, ndikati never handichafi futi ndakapinza munhurume mujira mangu. It is far much better kuti ndizvifadze pachangu kuzosvika Mwari vachizondipa murume mukoma. Ndakabva ndazotanga kuita zvesocial media dating, because iyoka munoziva kuti haibikirwi porridge kana sadza, inotoda munhurume. Saka ndainge ndiine vanhu vangu vandaiziva kuti ningi ndinotaura naye nguva dzakati, ningi ndinotaura naye nguva dzakati, kuzonosvika ndichizodanana neumwewo murume uyu akatanga kutongondiudza kuti mukadzi wake akamuchita this and that, and baba ava nezera ravo, aiwa ndakabva ndaona kuti baba ava inini navo tinokwanisa kusvitsana kure, because zvekuzvara ndainge ndisisina mind yekuzvara. Saka baba ava pavakangondiudza zera revana vavo, ende vachitoti vana havasisiri parash kuti vange vachiita vamwe vana, ndikabva ndatoti zvese bo. Saka takangoramba tichingodanana pasocial media paya, tichingoita zvedu zveunhubu pamacalls, ivo vakashamawo neniwo ndakashama usiku paya patinenge tabva kubasa, upenyu huchitofaya mukoma. Ndaitoti kana ndikasaita bonde navo pafoni
phone handaitofila ball. Ivowo futi ndo zvavaitotaura kuti pose paya pandinenge ndiri kunguva kwangu vaitoshaya kuti voita sei, because tainge tatojairira zvinhu zviya zvine kamwe kaaddiction. So kuti ukangogara wangoona munhu wekuti unokwanisa kuita naye zvinhu izvozvo pafoni, zvinobva zvakupa kamwe kaaddiction zvekuti nyange uri kubasa unenge uchingomirira nguva yekuti unge uchichaisa usiku hunge uchisvika ukwanise kuita mabasa ako erima nesocial media partner yako. Mukoma, zvakazoitika ndezvekuti baba ava ndakazovaudza kuti amana iyi yatiri kuita iyi yekuti each and every day tinongoramba tichingoita zvepamafoni, kwandiri ndokunzwa sekunge zvava kubhohwa. Vakabva vati saka todii? Ndikabva ndati it is far much better kuti inini ndige ndichimbokufambirai for only one weekend, kuitirawo kuti kana tozoita tinenge tichitoziva kutoti inini ndinotestawo sei, tinenge tichitoziva kutoti iwewe unotesta sei, ininiwo ndinotesta sei. Ivo vakabva vati ndichakutumidzira mari, but vakati vanditumidzira mari vakabva vati it is not a good thing kuti munhukadzi ange achifambira munhurume. Inini zvandava kuita ndezvekuti inini ndava kuuya ikoko. For sure vakabva vauya baba ava, saka vakabva vati vainge vabhuka kumaguest house. Ndikati never, inini kurariswa muguest house handisi hureka inini, iwe huya kumba kwangu. Vakabva vazouya mukomanashi, vakabva vazouya kumba kwangu. Vakati vauya kumba usiku hwose mukoma, zvinhu zvakafaya, kufaya kwekuti kana ndega pfungwa dzedze dzekuti handichadi kuzvara. Ndakasvika pakudzikanganwa, ndikazviudza kuti baba ava vakangoti ndipe mwana, I am willing kuti ndinge ndichivapa mwana. Mukoma, mangwana acho makuseni baba ava vakabva vati he had to rush back to work, but vakati vachazosimuka kunoku kwandinogara late at night. Since ivo vainge vaine motikari yavo vakabva vati let us go out and enjoy ourselves. Mukoma, ndakabva ndanopinzwa mune imwe Italian restaurant. Ndisati ndataura nyaya yangu mukoma, marestaurant awa ema-Italian awa anenge anotengesa dzimwe nyama meno kuti dzinenge dzisina kubikwa here kana kuti dzinenge dzakabikwa ko. Ndo kainge kari kekutanga kudyawo murestaurant yekuti iri fancy. Tainge tangojaira kazvimarestaurant zvedu izvozvizvi zvepasi pemuti. Saka ndakangopiwa chimwe chibhuku ndokubva ndangoverengawo, ndikabva ndati ndinoda this meal. Apa ndisingadi kuzivisa murume kuti handina kana chimwe chandiri kumbonzwisisa. Nyama iya mukoma yakazoti youya, ndokubva ndatoona kuti yezvo konyama yacho zvairi kungochururuka ropa wani yakangoita sekunge yakangononzi mupoto yemvura ingori nemunyu wa ndokubva yatoburitswa. Ivo baba vaya he seemed to enjoy this meal. Ivo vanotorakidza kutoti classiness karipo. Tikarova paya mukoma nashi tichirimo murestaurant muya ndikabva ndatanga kunzwa mudumbu. Ndakanzwa umwe mudumbu mukoma wekuti ndaitonzwa kutoti iko zvino zvika zvava kuda kuuya. Ndokubva ndaoneka ndikabva ndati ndichambomhanya kubathroom, I am not feeling okay. Ndakangovasiya baba ava vakagarapo patable patainge takagara. Ndakati ndichibudamo mubathroom mukoma ndakatombofungidzira kuti zvimwe kuda kuti ndarasika kasi tanga tiri in another restaurant. Ndakavatsvaka baba ava, kutovatsvaka ndikavashaya. The mistake that I did mukoma, I made a mistake whereby I went and I sat down on the table. Dai hangu ndakangozama kutsvaka nzira dzekuti ndinge ndichitizamo murestaurant umu, because baba ava vainge vatondirosva kudhara. Mukoma, ndakabva ndati maybe habi he is gone to the bathroom, maybe ari kunzwawo mudumbu. Ndikabva ndagara zvangu pasi paya and I just started reading zvangu ndichingoverenga mamenyu. Ndakabva ndazoona that waitress adzoka zvino akabata zvimushini zviya zvekuswipa akabva ati do you still want to order anything? Ndikati order anything? Ndava ini nyama dzenyu idzi dzamunobika dzinenge dzisina kuibva, ndotonzwa mudumbu. Let me wait for my husband. Kuzoisira kachirungu kekuti wait for my husband kuda kuzviita munhu weclass. Ndikati I am waiting for my husband. When my husband is here you can come, he is going to pay for the bills. Do you want a tip? Akabva aseka zvake musikana uya ndokubva adzokera akazoti aseva vanhu vaviri vatatu.
then akabva azodzoka akati madam, we are now facing a crisis. Ndikati what kind of crisis? Already mukoma ndainge ndatoona kutoti iyi yatova crisis because husband wacho uyu he was nowhere to be seen. Kutoti phone haichapindi, WhatsApp yainge ichingorova ma1 messages. Mukoma unosvika pakufonera munhu wauri kuona kuti he is offline uchiti zvimwe kuda call iyoyo ichangoita magic ikapinda. Asi mukoma, this crisis was all about customers. Painge pava ne almost a line of these white people that were lined up outside because kunze zuva rainge rarereka zvino mall yacho yainge yangozara nevarungu vachingopinda mumarestaurants akasiyana siyana, including that Italian restaurant umo mandainge ndiri. Apa the table where it was situated in the middle of the room. It was the center of attraction and the center of attention. Mukoma hana yangu yakabva yatanga kurova. Ndikati zvino ndoita sei? Ndikati my husband maybe he is waiting for me at the car, let me go and call him. Musikana yakabva ajamuka akati no madam, you cannot leave this building musati mabhadhara. Ndikati to pay, but my husband he said that he has already paid. Tukanzi no, he didn't pay anything, let me call the manager. Ndakati ndichida kusimuka kuti ndirove speed mukoma, ndakabva ndatoona umwe waiter akatonditarisa rainge rakati pandiri dzvondo, vanhu vose vachida kuona my next move. Ndikabva ndati panapa ndikada kutiza pane chimwe murungu chinokwanisa kuzongokaruka chandipinga, ndikadonha pasi. Manager vaya vakabva vazouya vakati madam, you have to pay otherwise we are going to call the police. Polisi? Ndikati polisi yei? Vakati zvinhu izvi zvamaita, you came to our restaurant, now you want to run away, your partner is nowhere to be seen, and we have confirmed with the footage he has already left the mall. Mukoma ndikabva ndati Mwari wangu, ko Mwari mandisiyireiko nhai? Why mandisarudza kundisiya nenzira dzakadai? Ndikabva ndabvunza kuti saka imari mukoma nashi, pay yangu yose yakangoenda ichingochema. It was 2.5, that was the bill. Ndakabva ndatanga kuchema paya. Apa nditange kufunga kuti kadhi rangu remukuru ndainge ndarisiya kumba, ko ndaigoritakura sei because ndainge ndatakurwa nahabi tichienda kutown. Ndakachema paya mukoma, vanhu vose vakangonditarisa, vamwe vaingonditarisa voignore, uchingoona vachingodzungudza musoro. Ndinofunga varungu vaya vainge vachingondinyeya kuti zibhabhunu iri ranga richida kuzama kudii kuya kuzodya munzvimbo dzatinodyira isu. Then ndakabva ndazofunga ndikati let me call my boss. Ndikabva ndataura namanager uya. Apa vakangondisiya ndakangogarapo patable paya. Ndikabva ndati kuna manager uya, please speak with my boss, he is the one who can pay you. Akabva azofonera boss, then the boss drove because ivo boss vanotogara muestate but it is just opposite that mall uko kwandainge ndiri. Boss vakazoti vasvika murestaurant, he then asked me what was going on. Apa ndainge ndichingochema, ndikabva ndavaudza kuti I had came for a date and the guy he had ran away. Mukoma ndakazongobuda muya ndakapusa kuita kunge huku yanaiwa. Then I was then taken back to the location na boss vangu. Pay yangu yose mukoma yemwedzi iwoyo yakangoenda zvayo ichingochema kuka Italian restaurant ikako. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Social media dating Shuwa baba ava vanga driver from his province vachiuya kuprovince kwenyu nai vahanzvadzi nezimotikari ravo rakanaka kudaro, votorara kumba kwenyu mangwana makuseni voti let us go out, vokuendesai to the most expensive restaurant, imimi muri kubathroom, ivo vobva varosva. At that point vainge vachifungei baba ava pavakabuda murestaurant vachienda kumotikari kwavo vachitiza vahanzvadzi vedu ava? What was going through his mind? I just wonder. Asi ndo confession yavo vahanzvadzi vedu ava.